Nda piano. Ado tata nore. Anzi nakapike mapike. I want to sip it. You're the picture. I can also my picture. I was my picture name. What did you come to? Oh. What is it? Dory. Yeah, do one when quite no okay, mama, but it's actually. Eh. I think I wrote up in the passette. And go, yeah. Chigubish. Slow Gazira coming to me. Susan, and she done it. I don't know the later net go. I don't know the later net go. Only what to touch. He said she was it's the second part. Chimbo shooter crowded love my episodes a crowded love. Anza vaskunetse. Many vaskunetse. Vanofurika. Avaruka. It is now she's behaving. Irimwe. Avari mashuro. Anzi haidori. Chigafa chetsuro. Anzi vari sei date vetsuro. Vari bonda vasua. Vakaenda kunoteya tsuro. Vari pibaba naidori. Wasted. Vakaenda kunoteya tsuro. Shewe. Saka ida vasua. Alright. Saka kwangoisa mubhodhoro. Oh, my name is Vangu Naimi. Hi guys. I miss you guys. I don't go to Chicago. Don't go to the phone. Garawai visa boss YouTube no pick a sound. Anzi maini wife material once where. Pedza kugadzira ningiri ndivanda ngopinda. Ku amwene vangu muri kuti kudii navo. Amwene vandishitsa kure guys. Ya, muri kuona kana zvakaita musoro wangu izvika pane zvihombe zviri kuitika. Muri kuona kana mukaona musoro wadai. Mai ava. Mai. Hi. Ndakakubvedzera kuti muri raundo muda. Singatombo. Yoda kumtekera mota. Ndotengerwa mota namai ava. Mota. Ndikutengerwa mota ngoma appreciate. Ayo. Rora mchunga kare munomona kuti kwenyari kure. Una color. Mchanga red poison. Mama manyama munodiwa ini. Mama Hans, I love you. I love you too. Cecilia, should you say thank you, I love you too. Thank you guys. So that's just among my episodes, a crowded love. Zvinhu zvacho zvinenge zvakawandisa guys. Saka tunotomboenda kubatombonodzorora tichitsvaga mari yekuti tikwanise kushuta futi. Kana taiwana tobva tasimuzira. Saka mukaona tanonoka, mobva maziva kuti tinenge tichimbobatanidza mari yekuti tikwanise kushuta futi because kwatinenge tichishutira kunobhadharwa a lot of money. Saka tinenge tichimbobatanidza kuti zvibude. So muna trigger roti kanonoka kubuditsa ndika guys.
izvezvi tapedza kushuta nhasi time yekuedita but just in a couple of days zvinenge zvaita bo takutoposta imwe yaita here wataisa chibhodhoro chiripo munhu azoshayiko anoiona hanzi gogo vechienglish muite baby welcome manzwa here havani kumbofara nayo here nhumbu yacho amene muri kufara here in I don't think so in ana gogo vechienglish vanonetsa ana mwene vava vazukuru vacho vanenge vachimbovara here I don't know maybe vaida muzukuru wauyu anzani wapedzi wamakauya naye kana ndiwe kuunzira mwana wamukadzi ameno pamwe zvinoita munondigorera vanhu imira bai makata. Thank you so much guys. Saka ndakukata timbodzokera paseti ndisandatukwa nevakomana vari panapa dzatatukwa mukaona tanonoka mozoti ivava mukaona vachitora zvisiri izvo ndivava uye ari single and searching zvake ndio vanenge vari vachibata-bata kumakamera ndio vanenge vachibata-bata vachinyepa mukaona vanyepa guys musatuke inini tukaiwandika guys mukushuta zvakanaka here mwana akaita baby girl atidi zita ragogo ndaona vachanetsera zita aiwa gogo ndizvozvo anofanira kufana gogo vake kuitira paanokurawo nekuchembererawo asadhirirwa kwaanenge aenda uko anenge achitotonga chiri chiginda gore vazukuru vatinoda ivavo. Bye bye guys, love you all.